munhu wese mwana mukomana aberekwa ngafe aitoziva kuti vanoburitswa nekamukomana. Even Goliath aitoziva kuti mukomana anondiuraya. That's why pakukambena kwake aiti sarudzai murume kwete mukomana. Mweya chini akangwarisa. Goliath chaiye aitoziva kuti mukomana akauya ndafa. Saka rega ndivarasise. Tsvagai murume. Saka mukomana paakauya sondi akatanga kuramba kuti aiwa Goliath arikuda murume. Komara arikudani mukomana.